2003 ndanga ndiri kubhodhi ndikarwara zvekuita kunge ndava paNhovo baba vakazounda tumwa asi chinoitika ndechekuti mukana mutengo anokwana kwana toda kuti vachitiudza zvese zvavakaita muchivaona vakadai vaita sokuti vakanyarara mwana vazingorwa bereki vana vanhu vakawanda kuti nditange kudzidza geja kutanga kuziva kuti geja ndibaba vangu varomi handitadza kuzoziva kuti geja robatwa sei kuti ndizive kuti nyatera rikadambuka rinogadzirwa sei. Vakandigadzirira nyatera yangu rekutanga tichirima kumunda kwasama uko maiguru maifungai vanga vaine doro 2004 vanogona nguva pakangano asi nhandi pakangano ino ndava kuti ndikuratidzei kuti munogona kugara zvenyu kuti ndizive kuti rekeni ikadambuka inosungwa sei. Mukoma wangu Chwazi vakasvika tiri pana area takagara pachiware ipapa tina zororo ndoti rekeni dzadambuka hatichagadziri Chwanza vakandiratidza kudai wacho zonaka aisaziva kuti munhu unogona kuwadzana nevanhu zvakasei asi muzukuru wangu mutekwe vanogara naye vanoziva kuti mutekwe anokwana kwana mukatarisa muzukuru wangu mutekwe haana nyaya dzaasingakwani akasvika pachechi vachirirwa ngoma anogona kutoiridzawo akasvika pari kumwiwa anoona kuti amwa sei akasvika pari kuvhiyiwa anoona kuti avhiya sei kuti ndizive kuti mbudzi inovhiyiwa sei muzukuru wangu Mutema kuti ndizive kuti munhu chipatara hachiso chega chinorapa ibaba vangu Sama ndakamborwara 2003 ndanga ndiri kubhodhi ndikarwara zvekuita kunge ndava paNhovo baba vakazounda tumwa asi chinoitika ndechekuti mukana wokuti handizowani muupenyu hani muriona Sama ndaifunga kuti kuchipatara ndokunga kunorapwa vanhu asi takauya pano baba vanondipupurira 2003 vakauya ndiri ndavashamu gwaimana kudai ndisingazivi kuti panorarama here manesi achingoti takungomirira musi nyaradzo yakasvika pakunyoreswa munhu akafa chi anozomboenda ati asi avaisazva ndiri pagogomere Sama vakasvika pakundirapa hani muri kuona mashoko andotaura kandoda kuve basa izama dzangu ndezvekudai izvi tingazvipete asi pasina imi hama dzangu adai kuti
hapana chiitiko chataigona hani munoona kuti obva kwatakabva nekuti inyaya yekuti tezwa kuti kwatakabva ndekupi uye kunoti kunosomuka ndandisara ndiri grade 4 handiti kuenda kuSilivhera paNhovo mafata achiti aiwazve toda unongabva patigoma ndapane chibhuku vabhora pavanhu vakatinyorera tsamba mari dzavo dzina ndakapasa asi varipo munun'una wavo asi mapoindi yandira kuti ndibudise ndeyekuti nemari dzavo chinechii usina vanokutsigira hakuna kwaunenda pasina vatsigiri vako hakuna kwaunenda mari dzavo dzina ndakamanyora pamasemba ndandakapasa ndanditora haizi gorero asi Silivhera yetaiwazve tinoda tsamba yekutsinidzirwa kuti aiwa kana pasina tsamba hapana ndanga ndakanganwa ndiri padungu ndichitangaenda padungu paigedeswa munhu asi vana progi vakatimiririra progi advantage yandandinayo naprogi yakasviba seni vana vatete tatisatoziva asi kuti progi yakasviba seni mukamutarisa ini naprogi tikafamba murima zvakaita kuti tinechi tikwanise kudera saka handiti muupenyu vamwe ndingatedza kukutenda izvi akubati mumwe nemumwe ane paanobata ndo pandinoda kutenda saka apa pandinoda kungotenda vana vatete vangu baba ndanga ndakanganwa hanzi dhigiri handisati ndataura ndasvika kuti ndikataura madhigiri acho ati wande manje pane zvino ndakaita madhigiri 3 zvemabhizinesi saka ndo pandikati muchidimbo ndaimbona kuti anga achirekodheri yacho Saka